naiso nikashiri inogara papasco unonzi baraga panumber plot 6 saka nyaya yangu yakakwirira akusiria kuchaya bani nekuti mudzimai wangu wechipiri akakwanisa kunge nyaya iyi yagara kwenguva yakareba saka ndikumbofamba ndakati baba mwana ngatifambei timboona kuti timbonzwa kuti chii chiri kunetsa murubongo azoda kuti tiite sei tifambe saka nditokona kufamba pamwe ndezvekumudzinzanini ndikatanga kana kuchokudzinza mangu hazvina basa kwanga madzidza zvirimo wani but murume wangu ndinoti muti ngatifambei tibate chokwadi tizo kuti zviri kubva ku kana tichiita kuchipatara pamwe zviri kuda chivanhu ngatifambei but mumwe wangu akaramba andi haizvisiri izvo ini chandiri kuziva akusiria tichitanga kudanana tichitanga kuti takugara tese akataura kuti ndino chirwere chokuti inini kana achienda kuma-mp ndinotora nguva yakareba tikagara tose kwenguva yakareba pasina problem 2021 tingati kubva 23 watapo 23 watapo ndo pakatanga musekeseke wokuti akutanga kuti inini ndiri kuenda kakawanda kuma-mp ndakati inini dzimwe nguva mapiritsi amuri kunwa kana kuti endai munotariswa kuchipatara right. Mumwe wangu akasimuka akati ndaenda akadzoka ndakati ko zvaita sezvakanzi haiwa zvanzi hapana zvataona kana uchinga chikunzi ikenza hazvisiri izvo tikagara pakati pokuti gore iroro gore rapera irori akati zvakare inini ndaenda kumaprofiti ndanzi wakagadzirwa aiwa handisi muziva yakagadzirwa saka inini ndiri kuda kutoti nditenge ndichiita sei ndichiona kuti munhu akandigadzira ndidzorere ndakati kana muchimuziva mi mataurwa nemaprofiti dzorerai right. Takafamba zvakasvika akati munandunga munana juni akachiramba achitaura kuti ndiri kurwara kana kusangana tisasangana ndakati so munhu wobaba womusha ndakaenda kutaura unu wangu sekuru wangu kuti sekuru mumba mangu vangu chisina kumira zvakanaka mudzimai wangu ari kurwara ari kuti ari kuramba achienda kumainji ndakapuwawo mushonga iri yechiwanhu watainzi tinonwa tose iye neni mumwe wacho kana achinawo izvo kuti anawo akatokusungirira kana achinawo asina kuimbura right. Takachova haufasha mwari zviri kufamba sei akati zvinenge zvaanani handichaita munana November akati ndaenda kuti kumaprofiti ndiri kurwara ndiri kuda kubviswa zvinhu zviri munyama sei ndiri kuda $40 akati amira nditsvaka ndakatsvaga ndikaona $30 akati chimboenda ne$30 wombokumbira kuti uponeswe ubviswe zvekubviswa zvacho ndakabva ndatanga kuona question musoro mangu zvangu handina kana kuti kana kuri question yangu yekuti kana achiteera anobviswa here kana kuti anorapiwa right. Akadzoka haufasha mwari zvawabviswa zviri sei zvakanzi zvaanani alright. Tagara zvakanzi ndiri kuda kuenda kuchipatara kuti nditariswe ndiri kutaura kuti ende kuchipatara zvakanzi ndikatienda kuchipatara kugoma ikona ikaenda kusefi endai kumusoro kuhospital ndokunotariswa kana kensa right. Akanzi alright. Akaenda akadzoka akayana makadhi akatindwa kusefi akati kurudikana $40 kuti nditenge mapiritsi tsvaga futi mari ndakati amira nditsvage mari ndakabvisa ndakatsvaga ndikaona futi $30 ndakati chimboenda ino iyi motenga mapiritsi
vayatenga futi mapiritsi vawiwa nawo vawiwa nawo mapiritsi zvakanzi aya ndakati aiwa zviri right inwai right imomo tiri haasi kuzorora kutaura kuti munhu iyeyu akandidai chete ndinoda kutoona zvokuita ndine hamba dzangu nano ndinoda kutoona zvokutoita dai munhu iyeyu right saka kusvikira naDhisemba akataura takatora $10 ndakati enda utora hama dzako tinge tichikurukura pamwe chete haana kuenda musi wa20 izvozvi January iyo watapedza uyu ndopandazoona kuti ataura oga kuti manheru kuma2 o'clock dzousiku kwakuedza kuti inini munhu iye chandikuita ndoda kuita shaisano zvino takarara ndoda kuita shaisano kana ndaita shaisano mumba munomu handisi kuda chimwe chinhu chipoko chinozouya kotonderera muno mumba munomu handisi kuzochida uyezve hama dzangu dziri kuzviziva kusvikirana naamai wangu vanova ambuya amai vake ndopandikati handina kutaura ipapo akasimuka patanga tikarara tese akabva pinda munext room maamune mara ndakarara kwakadaro kusvika kwachena ndakasimuka kwachena ndikamuti ndozvamafunga kuti muite saka nini ndiri kuti wabereki wenyu ngawauye pano hama dzenyu nekuti hama dzimwe dziri padhuze tikati hama dzenyu ngadziuye tikurukure akabva abuda akabva aenda kunawo womutemo wanongwasenza vanova futi vari maiguru wangu tinavo vanhu witness zvawakaenda kukurukura handizvizive ine ndakabva ndasimuka ndakaenda kuna maiguru wangu kumukadzi wangu mukuru kumba ndakaenda kubasa avo vakazouya yava svondo vakati baba mudiki inini adzimai wenyu muri kudzimakanisa ndakati yes inini ndizvo zvaakanditaurira saka nini ndiri kuti ngaatore hama dzake tinzwe nyaya iyi tikurukure tiri pamwe chete handina kuona hama dzake kusvikira ndazoona kuti koshoko rokuti ndichaita shaisano nemukadzi ndino mumwe mukadzi ndina amai guru ndichaita shaisano ende kana ndaita shaisano mumba muno hamuna handidi kuona chipoko saka chipoko wachirimo ndakawasiya pamba ipapo ndinoti waripo ndati waripo ndinaye nokuti wabereki asati waona kana izvozvi kuti vakandipa mari mapiritsi ekuti ndizotenga mapiritsi kuchipatara havana kunge vaitise havana kugondipa zvokutoti kadhi racho dai zviri kunzi amai matengira kwatungu maibaya matanga ndakungwa makusvika defense samusha taurai nyaya yekurwara kwenyu ndokwakonzeresa kuti vanhu tadze kuwirirana saka ndokwatinoda kuti mutangire pakurwara zvokurwara ndikurwara baba vakandivhekena ndikati andipewo mari ndiboenda kunoita sei kunorapwa ndakafunga ndakaenda ndikazvisoro ndakabviswa ndadzoka ugera hauna kupera ima ndaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndikapiwa mapiritsi ndadzoka kumba mari handina kupuwa kuti ndiite sei ndirapiwe ndobva nirikini yekuti tichazoda kunonirikida ndobva taramba tichingonetsana naivo baba ndofunga taingonirikina taingoramba tichingotaura nawo yaishona kuti komuzoona sei voda munhu werisipida sei risipupera mumba asinomazvi yataurwa nababa vamababa ndabata kuti inini ndazwa baba vachitiwo amungazoenda kuchipiswezvi pano nguva ingazokwana kuti murere makati inini ndida kuswei chiteshaisana izorere asi kana ndaita izvozvo mumba muno handida kuzoona chipoko mukabva makuramba muchienda kune mwemba muchisvika kuna baba ndizvo chii chakaitika wakuda kukokorai kwadza inini nekuti inini kuti nyaya izoitika ndakashaya chipfeko mumba chokupfeka chemukati
ndashaya chipfeko chemukati ndakati baba mwana ndashaya chipfeko changu chemukati saka baba vanobva vakudisa shoko rokuti inini ndinogara muno mumba saka zvireva kuti inini ndindakaita sei ndakatora chipfeko chayo chenyu nekuti mumba muno matinganongedzera kuti akatora chipfeko chayo chenyu ndiyani aiwa kwenini muchishaya chipfeko makashaya mumba here kana makashaya panze ndachishaya mumba hamuna mumbonyimayanika panze kwete saka makiyi amunogara makachengetedza here zvokuti hapana mumwe munhu amurofungidza kuti akapinda mumba kwete kunze kwangu ini tongogara ini nababa nevana chete nababa nehwani nomumwe chete Namuzozvakaita baba vachitaura kuti nguva yamunotinesana nokurwara kwenyimi mamai zvakanzi kuti zviite tatora mushonga vatanga pamwe chete ukamboti takuita zvinhu zvakanaka kuti zviri kudzona akazosvika nguva anofurirana kuti atichitorera bereki nenyimimi nemurume wenyu mosangana kuti mutaure nyaya iyi mubatsirike vabereki venyu vakazouya here zvakaita ndezvokudaiso ndakatipa nguva iyoyo yekuti ndakaona vakatozera pano ndakatoda amai pari zvinhu zvamai havafamba kuona mapanda ari kure chirege ndimai ndinotora vakomana ndikwanidzinga enda unotora hama dzako ukavatombotora chimuntu aida kundibvisa kuda pano unotora hama dzako ndikawatora matombo 2 ndikawandikotora matombo yayo iva ndatenderera kuseri kwanga kuna hatadzi yangu iva ndasvika ndobva ndaishaya iva ndaona mudiki anga ari ikati zvazvaamajesisi taisaimone chinini ndiri mudiki vakuru havapo vanoshanda mamainyako vari kutomirira kuti vagadzise nikini nyaya dzavo dzekuti vaone chii vaone mari hamberi kuti vanoiva nemazuva makari masiku saka pamwe vanotozooneka chitatu funga pavakadaro funga ndakanotoranza hanzvadzi yangu yakati achirege ndimhanye ndinozama kuvafonera vakomana abuda hanzvadzi yangu diki yenu vadarege nditore mugomo ndinochera muda kugadeni ndifana kusuka zvangu maplate ndakasvika kugadeni vasvika hama dzako dzauya here ndikataiwa mwashona havapo vari kunzi vari kuita sei vari kuvafonera vakuru nekuti uyu mudiki havapo vari kunzi vari kubasa ndofunga ndatanga kuchinjana mashoko ndobva ndatakura mvura ndobva ndasvika kumba ndobva wauya achinditeerera ndida kundirwisa ini chibva ndabuda pamba itopaya pamba ndobva ndanoswera mubvana wangu pandakaswera ndibva ndadzoka kumba ndati baba wauya here zvikanzi vaita sei pandakadzoka kumba ndasweta zvepamba ndadzoka kumba mubvana ndanotsvaga dhumini chibva kuhuni kuti baba wauya zvanzi baba wauya saka ndati manje nemagarisiri akadaiswa here nganditenderere futi ndibva ndatenderera kuhanzvadzi yauya here ndibva ndasangana nemukadzi wacho ndazodai hanzvadzi enya asati auya watone mazuva wari kumaini ndichidzoka kumba ndakambosvika ndakasvika ndikabvunza tsika kwa baba wakuzvizwa ndi baba wangu aenda kwamai wadzoka achibva wapindira kuenda kumusoro wakwidza kumusoro ndofunga kana mari chaitaikusera kwaungezisiwa ndichiuyiwa mari yemana isipapa ndikuwara havana kumbira ndazvikawandisa ndozvitaura baba ndinozvitaura mama ya ngazvinzwa zvakaitika hazvizi ko kana mudzimai wandakanotsvaga pamusha kana arwara ndinomuti here enda unotaura kuvabereki vako kana kuti inini ndinoendako akatanga kutaura ndiye ndati aiwa ndini kai ndikatsvaga mukadzi amapenyimi mudzimai wangu inini arwara ndiana anoenda kumutaura kuti mudzimai wangu arwara ndini ndinoenda kotaura nekuti ndinechitaita chiona urwere zvakanaka ko inini makaenda here unotaura ate zvakayenyu komaimuti uyu enda urwere inini ndimukumuza urwere hatisati hwaoneka urwere hwavabiyedaro hunowanika kana huri hwomukati menhu hune machira vanoshandisa vokuti aiwa kana usingagutsikani mujeri unoti aiwa kamamwana tipeka dhingi racho tione kasika tiri tese makazviita ndakaita tiri tese saka ndikutaura tiri tese ndakaita saka ndati kana izvozvi maji nokuti kana munhu ari ikoko kana izvozvi toro ngawaenda uchekwa amai ndikuwanza baba zvavo kana kumba kwedu zviri kuoko kana tisina kugutsikana ndinotaiwa kamamwana
kuti paika tione kuti chii kana jira haiti mhosva changamire kana jira racho hakuna chinosenzeswa mumba chandisikazivi unozonzwa jira racho rinosenzeswa inini ndofunga kuno mumba taurwa nyaya yakadaro rinogona futi kuenda kushandiswa ko wai kundiwiga asaka tinobvunza mai wai kundiwiga kuti kundonditi ndavoiwa chimbomirai tarudzokera kuna amai mune here imwe nguva yamukamboratidza baba machira enyu amunoshandisa havana musi wakambotiratidze mukungoimba chirwere chete kungorwara chete ndina musi watakahwa havana musi wakambotione kuti kufamba zvikufamba wasei Deshikarara chidhoma. Ndakataurwa nanisuru kuti tinoita shaisana. amai Amai makataura izvi. aiwa ndakati pamwe inogona iri shaisana kuita sei pasina kuita handina kutanzi Shaisana manje nomubatira ndaita mai. Vanogara vari tumba vakashaya chipfeko chavo vari kuti vakati baba avo ndikatora. Saka vaita kuuraya baba avo kuti ivo naamai guru vari kugadza navo yava. Simba kaite. Nyaya yekuone fanira kudzidzisana. naye mamai Boza handisi kuona pane dambudziko kana munhu achirwara zvinooneka nemda. Kana zvinhu zvakaita 3 months zvisingaoneki kuti akudzidzisana mumba. Muchikuda mumonera munomuna chimutaurire mama kuti agadzirise napano vachipe kumudzidzise zvakanaka pane kuti umudzidzise kunyarara zviri kuti achikuona vakuru vafamba zvakanyanya vakafamba zvakanyanya patatoona kuti apa hapana nyaya amai vari kunyebero kunyeba kwavo kwakanaka nokuti vada kukohwa attention mapirwo vari kuvaita manje ikusvika pakuti vamwe achazivisa ava nemidzi dzavo handizivi kana kumaoto kutsa pachino aiwa kuzinyeba kuti makadhi ekuchipatara tonawo ile kungofamba zvangu zvekutoti titori dzungu regeregera neichitorwa totinangana sikumba hazina zvataura ini vaumuti zvinhu kwenda zvinji asi kuti ndati chakamira ndiri kuda kudzokorora shaisano handitozivi kuti ishaisane rudzii Alright, baba. Ndokubatsire ndinozomoita manesi maindowei kana kuka kuchipatara munoenda nawo mukanzi ndiri kuti maprofita wari kwavari kutaura munoenda nawo munyatsokunzwa akunoita zvekutumidzira mumirai chimbomirai mukada mashoko okutumidzira unotaura kuti zvirizvo inozi muda ndikubhadhara mari dzamusiri kuziva kuti dzashanda here kana kuti dzinoshanda handi mazuva mataura nyaya $30 mukataura futi $30 but munyatsova neumbo hwokuti mari idzodzo dziri kuita here zvatataurirana munhu hamusi kuzviita se dzokumaprofita hadzina dini hadzina risiti imari yekuti ungonzi ndamupa muprofita but pamwe inenge yadizva yadyiwa puyiri but tiri kuti isusu sababa ari kurwadziwa nemudzimai wake kurwara kwomudzimai wake fambai nemadzimai kuchipatara mendouno dhokta wacho chiremba ivamai vadzimai vangu vari kuramba chite nyama dzavo dzichingodi dzichidzimba chii mubatsirana changamire ndati inini kukwira mazwi ndakati kuripota ndakati ndoda kubatsirwa kuti ndizive chinonzi shaisana nokuti ka handizivi zviri musoro mavo ava vari kufunga kuti isusu takuita zvokufungira tiri kufunga kuti ivo vari kuti kana vachiti shaishano vari mumba imwenyimuriwo ndavabvunza nyaya yemakii makii yenyu akachengetedzeka here muno mumwe here munhu wamuri kufungidzira kuti angapinde mumba achitora chinhu vakati aiwa saka zvikuda kuti pauviri hwenyu imini pane mumwe akatora chii pauviri hwenyu nokuti ava ndavabvunzopane mumwe here munhu wamuri kufungidzira ndinika changamire uchotsvagireko kuti iye mumwe achitaura kuti muno tiri mumba muno tinoda kuti tiite shaisana ende muno mafanira kuzopinda chipoko murikuzvinzvaka saka inini ndiri munofunga kuti inini ndinozopinda nchienda kogara kuti inini ngwena ichitenderera ngwena somudziwa motipinda ngwena ichitenderera mwena ndiyo ike ndiye akataura abai tingatenderera nyaya yeinayi murume muti mumudaka kuti amai vacho akapavazva
kupawa kwenyama yake kotika nyaya maitirenyi wayo anomira zvakanaka itai serious munyaya ngoti mabenyuka ari kurwadziwa nokuti kana uchinongedzwa chinhu chausina kuita unorwadziwa ende wozonzwa mazwi wokuti achibuda mumba manotaurika anodzimba kudaro so unotanga kutaurisa kuti kamai ndikuvatadzira chinhu pamusoro chakamira makuda kupedza emera chakamira usati makuda kupedzisao ndaida kuti muwabvunze kuti kuiko kwese pavangu vachititi urwara kudai ndaiwa munhu benzi rinopenga ndakanga ndakambosvika here kuva kuti imimi zvamuri kutaura kunyepa kuti muri kurwara ndiri kutoda kutoita basa mabvunzei kuti imimi zvamuri kutaura hakasi kamwe chete tati from January pawada from January wewe gore rakapera pane gore saka ndati inini ndakambosvika here pokuva kana kuwarwisa kana kutuka asi iwo wachitaurira chete kuti munhu iye ndinoda kutomuona zvokumuita kusvika wataura zvishayisana ndinogara kuradhata kwandataura ndinorapwa mushaka asi mungabatsireni asi ngoenai mumudzi aiwa mazuva anotaurika akubata munhu anonyepa vavareri ndoda kutsvaga kuti ari kunyepa pakati penyu ndiani anina zviri pamurasi ndati ngwena iri mumudziyo patiyo ngwena iyoyo kana ichinyepa aiwaka ngwena chirombo ngwena chirombo hapana munhu kuberekwa kamwe chete kufa kamwe chete muruzita chakamira chinipindura ndainzwa mutaura mukadzi uchimuda ndati inini ngwena imwe chete iri mudziva kuti ndisudati mutuhini aiwa akateerera ndiri kutaura kana usana kuda pachena handizive ndachituhina imudziva uchiuda here kutuhina mudziva iyo irimo muri kuti pamuteure wokuti ngwena isaite aiwa hatiri kusaidzira hatiri kusaidzira kuti suduruke kana kuri kusuduruka zvichiita kuti ndinonzi ndisudurutse ndirisudurutsa kana kutiza ini upenyu hwavo nachinzwisai mashoko amai mama kwataura pakati anogumbuka ndizozvo nokugumbuka tese tinogumbuka vana munhu asingagumbukaende apa pfugame pamberi pevamene tupomunoisa mungabudzire mutaura kuti kubva nhasi aiwa ndapfugama pasi penyu kana panozanga ndichikanganisa ndiri munhu muri munhu kai mukumbira makazvininipisa wesi muri munhu nozvanga muchitaura zvakaitwa zvamazvitaura zvanga muchiita imba makambosangana nesu makambosangana nesu kosaka akudzai kuti tiriko ndiani ati makuziviswa mauya kuti muzvive makudzidziswa chiteerere zvitauragamaipa ko imimi akakudzai kuti tiri kuno ndiani mutemo sakaishiwatakushandisa imimi utipowo mukana tipei mukana tibate tsotsi kana riri tsotsi tinobata tokuudza kuti chamwari kunhu wako itsotsi tobata nemaneti saka manzwa mambo vati ndine kuna dhokta unokuendesa ende unotarisa kuti munhu ari kuramba achiteera kuenda kumamp kwachikoko ndizvo chokwadere kuda kuvavarira kubata tsotsi andimandibata saka tirikuti amai tiri kuvapa chance first chance yatiri kuvapa amai first chance yatiri kupai mukatamba nacho imba iri kuparara second chance kumba
kana mune uchenjeri hwamuinawo kumbira izvi nomwoyo wese nomutupo zvingandiita zvese handichaita ba wamurume wangu chaiye chaiye aiwa ngaseke zvenyu kufara kwakaipa here kufara kwakaipa mane makore aedi muri soko zvesho kubata uchiregesa wakaita se wakaipa neijini yamana indoda kuti murarame muna vakazinyanga munhu anokanganisa nolokerero ari mozobvisa kuti dambudziko inogona kuuya kana kutadza kutendera kuti ndikuiti nekatsika kahunga ndingachitokakane chitsotsi mukati kurwara kwangu kunogona kuve kuri pano asi da kuti mupe mukana akumbira regero mukadzi chisiyai tsika yetsoka kuramba ibata zvinhu tibhinyidzi yosiya paminiti ndimunofata chiteererai mashoko akawanda soko munotaurisa haiwa kuna kundiroverera kuti nokuti soko totaurisa chiteereraika ndikumbira kuti munogara mukadzi wedu muenda mese kuchipatara shangu unobatsirwa unoda kuenda mangwana munoenda mangwana unobatsirwa muri kudambudziko shuwa kurekere kana ndiko motangira ipapo amai murume mukumuda veke kasi munoda kuratidzira kuti zvinhu zvinhu zvikadzirika ndizvozvo masuwa zvataura akutaura ngatipe zvinhu zvedu chokwadi regai kuti asi kuramba bvira january mukadzi unaisva january iyo mudaaamukana datandipogorera pere dai aida kuuraya because ari kubikira everyday and avanotaudza danasinganise kuuraya because vapedza kufamba vanovanedzana samupa chikafu saopava ndikudzenda uyu mukadzi uyu anotaurisa zvishuwa kana akakukanganisira yakakanganisa vati unotaurisa mamumazuva kutaura yai mupe mukana wedu naye dai akakuda kuuraya dai akakuuraya one year munhu unokuwapupa maminitsi unokuwapupa mudaro usisipo panapa saka urayewo kasi ane zvaari kuratidzira kuti zvigadziriswa saka nani niwe murume wake tinere murume wake ndiwe murume wake saka inini munoona sochakamira emuchizwa zvandikutaura tingange tinotora kuraya hasha dzakunudzira padziri kubva dzakavaboni aiwa hatisi ndipapo hatisi kubva pabonde nokuti danga ndichiita hofu ukasha dande kana kuti ndakamurwisa aiwa chikutonhodza hasha dzenyu baba ini ndiri kutaura mashoko hasha dzenyu munu kwamuri mbunotonhodza zokudai pasina anonyepa mashoko asi mashoko mayabata mashoko abata mashoko mayabata kamunotaaaka ndati inini zvamuri kutaura ini ndoda kutaura zvandinonge zvichitarisirwa inini ndipeiwo chichitaura zvatonotarisira sababa pangu inini baba tichiita tese aiwa zvandinotarisira inini ndinotarisira kuti inini zvandinenge ndataura zvinhu tinofanira kunge tiri vanhu tinoita zvinhu zviri pamwe chete zvisingaite kuti kana munhu akanga achiita zvakewo ega oyo opomera mhosva inini kana makarwa uko kana makatukana uko anopedzera shungu patiri muruzinzva nokuti izvozvo apa hapana kuchena nokuti munhu akatora chinhu chacho ende handitochizivi kuti chii daataura ndakatorerwa chakati changu ndozvikuti nokuti inini handisi kutochiziva from that time amai vatsanangura vachiti muno vanhu kamuno vatsanangura vachiti ibhurugwa here aiwa chakamira pano zvinhu zvakona ibhurugwa here ijira rekupukutisa here aiwa vati chopfekwa chomukati kugara paari kugara ndopamugara yakazenyaa igara pamai baba amai inu mangwana sumukai maende pachipatara
masvika kumukadzi painhamba nemunhu asi hatina kugadzira nyaya eka nokuti handina kuregererwa mudzi wachokwadi kuregerera kuti chete ngaataure chokwadi kuti chuwa chinyararo ibaba kugara pasi pamwe bhenji rangu nokuzira nokuti chinyararai baba chinyararai muitiwe basi chinyararai nzeve aiwa tiri kuchaidza rudzi muri muchimbotipa respect wakwira dare mabudzi chimira kuti amaitaurai nenyaya kumamuregerera itaenda ndichifunga kuti ndiwe wakatora chinhu changu nechokwadi anonga achifunga kufunga kurambidzwe baba zviripo kufunga kunorambidzwa munhu anongofunga ndofunga tiona chokwadi kuti tingakoita bhazirana pano soko pano ndo panotanga chokwadi pano batanai uroko vanhu nyika yone